Nyaya ihombe, aiwa nyaya ihombe. Mamukasei Zimbabwe. Muzara nhasi ndinemwe nyaya, nyaya yamunofanira kunge muchitoti muiongorere kunge munge muchiziva ndeyekuti inyaya inofanira kunge ichiti muzimbabweni wese anga achiteera oro anga achiziva kuti chii chiri kuitika. Zviri kunzi izvo pachabva vaMnangagwa ndiani ari kupinda. Saka zvichireva kuti pandone nyaya yekuti hapana munhu ari kutozivikanwa kuti ndiani achanga achipinda pachabva vaMnangagwa, asi vanhu semaonero atinenge tichiita tichifunga kuti vachiwengwa ndivo vachange vachizopinda pachigaro kana vaMnangagwa kana vachizenge vabva. Asi mamiriro azviri kunzi izvo kana temu yechipiri vaMnangagwa yapera, vaMnangagwa vanofanira kunge vachibva ende vice president achipinda. Asi zviri kunzi izvo pamwe zvazvinogona kuita vaMnangagwa nekuti vari kuoneka kunzi vari kuda third term. vaMnangagwa vanogona kuti temu yavo kumaraund 2027 vanogona kuita musangano yavo inenge iri yemuZANU PF imomo, then ivo vozonominata president wavanenge vachida kuti anga ari vice president, anenge ari vice president, then vobvisa vachiwengwa ndekuti vari kuona kuti vachiwengwa munhu ari kutoda kutonge achitoenda pachigaro, ende ivo vaMnangagwa vari kutoti ivo havasati vapedza zvokutonga varida kuenderera mberi nethird term. Ndosaka zviri kunzi muri kuona vaMnangagwa vari kubvisa vanhu vari kuisa vanhu voukama oro shamwari dzavo dzepedyo mumaposisheni ane simba, kuitira kuti pachizenge pakuitwa mavhotsi paitwa musangano kana kuti yavo yeZANU PF pachinzi vice president ndoupi, the next vice president and the next president, panoshayikwa vachiwengwa vasipo. So president Mnangagwa vada kukasika kuti vabvise vachiwengwa ndekuti vari kuona ndiye munhu anogona kuvakanganisa kuti vaite zve3rd term. Asi izvi zvinenge zviri kunzi zvinogona kukonzeresa zvakawanda wanda, ndekuti vachiwenga vanogona kuita mufungiro unogona kupesera waita dambudziko munyika, ndekuti vakaona kuti vaMnangagwa vava kutoti vava kuda kutoramba vakabatirira paupresident, vachiwenga vaingona kugurupa netimu ravo rakawanda wanda rinonzi rekuarmy rinosanganisira vasivanda mukuru vearmy general variko, vakabvisa vaMnangagwa zvechisimba pachigaro. Zvinonzi vaMnangagwa vari kuenderera mberi nokubvisa vanhu vakasiyana siyana muposisheni mapower kusanganisira even military, zvinova zvinoratidza direction rekuti vaMnangagwa vada kuramba vakabatirira pasimba. Zvokunzi izvo vakanga vabudirira kuburitsa vachiwenga, munhu achaiswa ipapo as vice president anenge ari munhu uye wokunge ari very close or one of family member, mwana waMnangagwa or munhu anenge ari very very close kwavari, havanoziva kuti aiwa vanoramba vachitonga kusvikira nguva yavanenge vakuti aiwa ini aiwa handichada kunge ndichitonga. Zviri kunzi izvo mamiriro akaita zvinhu ekwezvino muZANU PF hazvina kunyatsomira zvakanaka, ndeyekuti havasi kuziva kuti vaMnangagwa vari kufunge chii panguva ine, ndeyekuti vari kuenda munyika mumaareas makasiyana siyana vachitsvaga support iyi yekuti vange vachizowana third term. Zviri kunzi vanhu vakafanana naJuly Moyo ana Winston Chitando ndo mamembers anenge arinzi mamembers ari very very close kuna vaMnangagwa, anogona kuunzwa kana kuita vice president or kuchinjwa maposisheni, vonyatsiswa pamaposisheni ekuti nyange vachiwengwa vakada kuti zvakati havakwanisi kunge vachibudirira, ndeyekuti vaMnangagwa vari kuratidza ivo saini yekuratidza kuti havasati vada kunge vachisiya chigaro. Zvinoratidza kuti aiwa pachazenge pane makwikwi, ZANU PF ichazenge yatone noise yakanyanya, kwete yamuri kuona munogona kuitika coup imwe yakafanana neya 2017 yekuti ichazonetsa kuSouthern Africa. Asi munoziva kuti sadiki nhau idzodzo handifungi kuti inogonombonyatsodzikwanisa, ndeyekuti yakatadza kana kupindira pane nhau yakaitika 2017. Saka handifunge kuti even nyange yakaita coup
panguva ine sadc ine matauriro ainoita, hapana matauriro ainoita, asi kuu yacho inogona kuitika panguva iyoyo yazvinenge zvauya, inogona kunge iri kuu inogona kudeura ropa rakati zviri kunzi izvo vaMnangagwa vakada kuramba vakabatirira papower zvinogona kukonzera kuti vachiwenga vabatane nevamamembers akasiya, mamamembers akaburitswa mubato yakafanana naChristopher Mutsvangwa vakasiyana siyana nemamamembers ema-G40 akabuda mubato kuti vaone sapoti yakasimba yekuti vange vachikurira vaMnangagwa kana kuburitsa vaMnangagwa. Sezvo iko zvino vaMnangagwa vari kuunza oro vari kuisa vanhu vanoziva kuti aiwa vanogona kuzovasapota mumaareas kubva kumayouth, vari kudhira neyouth kubva even nyange kumastructures akasiyana siyana, vari kuchinja members because vanoziva kuti vakazoita macongress avo vanenge vane support rekunzi Mnangagwa ndaaende pa3rd term. Asi vamwe ZANU-PF vari kuti vaMnangagwa 3rd term yavo chaimisira panhau yereferendum, panoitwa referendum. Zviri kunzi izvi nhau izvi yakaramba ichinetse ZANU-PF ichakonzeresa kuti vachiwenga vataure nanakasukuere vanga vari former ZANU-PF Komiza nana Patrick Joao, anga muzukuru waMugabe uyu, nana Walter Muzembi, former cabinet minister, na Jonathan Moyo, kuti vanyatsoona simba rekuti vange vachiburitsa vaMnangagwa. Ndekuti pari zvino zviri kutoratidza kuti aiwa vaMnangagwa ndo vari pamusoro, vachiwenga vangangoti zvavo, but mamiriro akaita zvinezvi kuti vazozvikwanisa kuzvichinja nemachinjirwo ari kuitwa zvinhu navaMnangagwa, ndipo wakatoni vaMnangagwa vasumbori vari nezvimwe zvinhu kana zviri kuitika munyika, kuti vanhu vari kuchema nenzara or what, vaMnangagwa vari tori pastrategy yavo yekutoti mapositions of power ndeapi, ekuti kana chizinge ndichida 3rd term vanhu vanondivhotera muZANU-PF ndevapi. Saka ikoko kwese ndikuvari kudhira nako vachichinja vanhu, takaona vakatanga kumilitary vachipinda mumilitary, but kumilitary kwakatinetsei, havana kusvika even nyamba halfway, but vachadzokerako zvekare. Ezve takuona vari kufamba maprovince, mayouth vari kuchinja maposition vachiisa vavo vari very close, vanoziva kuti these guys are very very close kwavari makasiyana siyana. But izvo zviri kunzi vachiwengwa kunyarara kwavari kuita, vanhu vasi kuziva kuti ndekwekuti munhu ari kunyatsoziva kuti ane strategy achazoshandisa here, kana kuti munhu asiri kunyatsoona zviri kuitwa navaMnangagwa. Because takaona vaMnangagwa strategy yavo yakaita yavakashandisa kuopposition kutriple C, vakashandisa Shabangu. Vanhu havana kunyatsoziva the aim of Mnangagwa, why is it, ende program yaShabangu yakazongouya as a surprise kuna vanhu vakawanda, because havana kuziva, which means zvinhu zvakatoplanwa maybe a year or 6 months ago before my elections are started, or a year ago, kuti no kana mawina imi mati kunda majority muparliament, iwewe Shabangu da kuti uzodai so because ndechida kuzoti ndizochinja constitution because ndoda 3rd term, which means Mnangagwa akatozviplana izvo achiri tori mu1st term, asapinda mu2nd term akatorongana nanaShabangu kuti no iwe unofanira kurekola maMPs ako kuti tiite majority CZANU-PF muparliament, kuitira kuti inini kana ndakuda kuzochinja constitution ndinenge ndine majority kuti ndiite 3rd term ndirambe ndichienderera mberi ndichitonga. Saka muri kuona Mnangagwa strategy yakaitanga kure, saka inofanira kutoongororwa. Saka vemuZANU-PF Chiwengwa tikunyotaura nezvake because ndiye munhu anogona kunge ari panext in power, but ukataridza iko ezvinezvi Mnangagwa ari kuplaya macards ake very close to his chest. Handiziva kuti Chiwenga ndezvaari kuita here futi, but tiri kugona kuzongoona Chiwenga achinzi out kauti atongoburitswa kauti pane zvaitika kuna vaChiwenga. Ndo zvandiri kutoona, ndo the main boss. Mnangagwa at the moment threat yake yemunhu anogona kumukanganisa kuti aende 3rd term waari kutoona ndiChiwengwa. So ipapo ndipanhu pari kunetsa, because Chiwenga akanga asipo papicture, vamwe vese havasina kana power, even nyange army yacho kwatoroti Chiwenga ari very close naGeneral Sibanda, zvinogona kunetsa mai, because General Sibanda kana vavega zvinenge zvakunetsa mai kuti vachiita, but General Sibanda zviri kunzi is too powerful kuti munhu anokwanisa kuita take over upresident kuna Mnangagwa, wotoita president iye woita military coup, because is powerful, anokwanisa kuto take over ngerikenzi nyika, then iye woita president sematauriro ari kuita vamwe. Saka pari kunzi ipo Mnangagwa is very very dangerous, is playing his things like a snake.
but it's dangerous, you can strike at any time, and then vanhu mushamisika uchii chinenge chaitika like nemaprocessor ari kuitwa izvezvi kubva kuprocessor rashibangu matambire avari kuita matambire akaita netriple c kusvikira mese mukuti aizvozvo adestroya triple c akuzoti yawiki vakuzama kuda kunodestroya futi vachamisa pese pavanenge vangobuda vachamisa then come up with something ezvezvo handiri vakati vachamisa this is our logo now takaona kamukapati hamene kakaplandwa neZANU-PF. I think vakazama kuti mapati tone macolors ese yekuti achingoti ane color iyi then obva kuti no this is our color. Pane kapati kari kuclaima kuti no blue color yoshandiswa navachamisa is our own party. So vachamisa, I think the best way, I think kuti vabudire vangonongoti party yavo it's a party yekuti munhu anenge yakangopfeka any hembe dzisiri kutombosingamirire party ndeyekuti iko zvino hapachazikanwa kuti chii vanhu ndavavatongofamba vakatongotakura either maplacards ngekuti vanenge vachikusimudzwa izoti no kana vari parally because vadoda kuvamirira kwese kwese. Chibangu akatora fese vachamisa nezita netriple c. Iyi party yako yaichiti no blue it's ours. So mastrategy ese yaMnangagwa ese kuda kuvharira vachamisa panze kuti pasaite munhu anogona kuzova kwikwidzi. Saka mutoona even nyango Chiwengwa akatogadzirwa size yake yekuti pana akaita zvekutamba akanonoka kuita step pamberi for now anogona kuluza, he will lose it. Semanonokere anonzi akaitwa naTendai Biti pakasiya chamisa kuti vapinde kuti vanocontrola triple c vakanonoka, they were very slow. So ndo zvakangofanana neizvo kuti no kunonoka kuchaita Chiwenga kuradza kuti kustrategize mastructures ake netimu rake rinenge rinyatsoratidza kuti no timu iyi ndo raari strong naro richimusapota zviri full 100%. Woita overcome ngirikinzi intelligence yeZANU-PF because Mnangagwa ari kutoplanta intelligence yake zvokuti Chiwengwa anenge aitozika kunzi muvhu rake rakamira so ende munoziva malaini eseka ana Chiwenga kunzoti kana Chiwenga atori munhu anotone strategy right. Even nyangwe Starling richirambidzwa muZimbabwe ndoro ndaanofanira kunge achishandisa kuitira kuti asazikanwa kunzi zvinhu zvake zvakamira sei neintelligence yake dzofanira kuzishandisa Starling, but otherwise zvinhu zvese kana asingashandisa Starling vanenge vachitozikanwa strategy yakamira so pari kuita kuti vanhu vashungurudzika, vanhu vazhinji kuti sei Mnangagwa ari kuda kungoti zvinhu zvese ari kuda kungoramba ari ngori papower. Saka zvinzi General Sibanda emerges as the leading figure within the military and positioned to take over as president. Kana coup yaita General Sibanda vanogona take over, kana coup yaita General Sibanda vanogona take over as president. Ende hapana zvazvinokwanisa kuita ndekuti kana vachivenga vatokurirwa pawo varamba vakanyarara because kune mafunctions aMnangagwa akawanda ekuti anogona kunetsa kuti vaMnangagwa vabvisike. Zvinhu zviri kutooneka ko zvatisiri kuona ndezvipi, pane zvisiri kutooneka zvakawanda. Strategy iri kuitwa naMnangagwa kunyarara kudaro kwaari kuita is very very dangerous. Nekunyarara kwaakaita ikoko ari toti dangerous ende zvaari kuplana zvakatooma zvihombe. So ndisaka maona pari kutozobvunzwa kuti no achatora upresident kana Mnangagwa abva ndiani, because hapasitombozikana kuti zvinhu zvinogona kumira sei, because kuZimbabwe hakuna mastages ekunyaziva kuti kana president achinge apedza matema ake panoitwa handover power yake zvakaita sei or maceremony anoitwa akamira sei, ndekuti hasati zvamboitika straight zvekuti munhu kana uchinge wapedza 2 terms dzako panoitwa mastages akadai then munhu woita handover ngerikenzi yako. Aiwa ndonaudzana nani nazuva ranhasi Zimbabwe. Ndotenda muone zuva rakanaka. Ndokurudzira kuti subscribe munge muchisubscribe nokushare also maaudio edu ndokubaya notification bell kuitira patongobudisa nhau ndimi noita kutanga kunge muchizinzwa. Thank you.